uye hama dzinodikana. Uri kuona kuti vanhu havasi kunzwisisa nyaya iri kuedza kutaurwa nababa Charamba. Baba Charamba hazvisi kureva kuti vane godo kana kuti vari kurwadziwa. Ko vanogorwadziwa seiko ivo varivo vane melodi yacho? But nyaya iri kuda kuedza kuratidzwa kuvanhu nababa Charamba ndeyekuprotecta, kwete melody, but kuprotecta zita raMwari. That's the highest degree of blasphemy. Kutora a song that has been written and dedicated to God. Mobva maishandura imimi. Pari kunzi kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakatsvaka chiso changu. Nyaya iyi iri kutaurwa kuna Jehovha. Ndo Mwari vari kutaura. Jasignal ouya iye. Opidigura kuti aiwa baba Charamba. Regedzai titi kana iwewe bhebhi rangu ukatsvaga chiso. Hamusi kuona kuti it's blasphemy. Handitende kuti baba Charamba vangarwadziwe. Handitende kuti baba Charamba nezera ravainaro vangade kuita competition nemwana wavo. Saka kune dzimwe hama dziri kufunga kuti baba Charamba vatadza, baba rega tikubatsire, muri kutoda kubatsirwa. That's the reason why ZANU-PF has kept us in bondage, because tine vanhu vane husimbe hwekufunga. Husimbe hwekufunga. Unondiudza kuti baba Charamba vangaite competition naJasignal mwana wavo wane zuro achiri kubuda mukaka pamhino votoita competition. Ona pakutanga akazviita vakaramba vakanyarara. Kechipiri akazviita akaramba akanyarara. Kechitatu ndo pavazoona akati aizvi, I'm supposed to be protecting the name of my God. Pane munhu ari kutora song, iye ari kutsvaga mari, iye ari kutsvaga. Ndachinzwa dzimwe hama dzichiti hanzi ko ivo bhuku bhaibheri tikubatsirei. Vhesi iroro rinogona kuparidzwa nevanhu vakawanda nenzira dzakasiyana nerevelation yakasiyana, hazvirambidzwi. But kuzochinjinura shoko raMwari, imi hamusi kutoona hunyangadzo hwacho. Baba Charamba vari kuimba vachiti kana vanhu vangu, ivhesi iri, iword iri rakatotaurwa naMwari kuna vakoroniki, vachitoudza ungano yaIsraeri kuti imimi vanhu vangu kana mukatsvaga chiso changu mukanamata. Iye otora shoko raMwari oripidigura. Akuti iwewe bhebhi rangu kana, akutaura zvevakadzi. That's blasphemy. Saka musafunga kuti baba Charamba vari kunzwa kurwadziwa nekuti azosvitsa 6 million. What is 6 million? Azotenga mota. Saka havangarwadziwe nekuti baba Charamba is a father figure. Ndoda kuti nditsanangure imwe nyaya yemukomana anonzi Shadhai. Shadhai regedza tikubatsire. Ukaera wabata mufundisi umwe chete watibata tose. God bless you.